zake ngazibana nezvokudzana zikayani zanzanikamukora ini ndakakubvunza kuti wakandibvunzire mukapedza akati munhu akambopirigwa tareenzakamukuora kumukadzi pandanyarara pakasiyana nazvo murume wangu akasvikira pakuwakaimba kwamureu ini ndisingazivi avakaimba iyoyo ndakazoita zvekundwa nemakuhwa ini ndatoenda kumusha kwamureu zvikanzana ndakaenda kumba kuna atete zvikanzi marataya ndemumwe akati anoda kuvaka ndati anoda kuvaka wanuna anombobvira kandikudza vanhu zvikanzi ndo zvaakatanga ini ndikabva ndabva kumusha kuye vandasvika kumba bvandanyarara saka iye anofonera girlfriend rake ninichini amai vanondituka zvandakapfekera hembe dzangu kusara ndisisina kupfeka vanonditukirira chitutsi amweni vanonditukirira chitutsi nyange ndichitaura inini nemurume wangu mumba amai vanodairira nyaya iyoyo vari kanze vachindituka murume wangu hana nguva yekuti ini ndotaura naye nyaya apa tichitandara munhu anotandira naye ndaamai vake anondimirira kuti ndibike sadza rangu oyosimudza mabheseni asimudza mabheseni angu anoenda kunodyira sadza iroro kumoto kunenge kuna amai handina kana nguva yekuti ini ndinotandara naye mari yake yanenge ashanda kubasa anochengetesa amai vake adzimai vangu nyaya ari kunyevo nenyaya kuti inini ndinda uroro mwe mukadzi nyaya yekuti ndakaona maitiro yake unhu hwake hwani pokutanga mukadzi wanga aiti ndakamutengera mapamba ekuti ndamutengera mapamba aitaka zvanipoti ndizoti ndakuroora mumwe mukadzi wangu wani nyaya yekutanga anenge ane uyanga mukadzi wangu inini ndamutengera mapamba nemanepi emwana yekuti yemwana saka pamapamba aiti akatinja mwana aisa mubhaketi yogara ari mubhaketi mamwe ari mubhegi manepi mwana izvo zvaana kana manepi ese akaora achiita se achistoka mwana akamutengera achistoka svika pamba raita manepi zvichaita bhegi mukadzi anouyaaa ukatenga mapamba nemanepi mwana akaita tsina anotora achiisa mubhaketi mwana akaita mubhaketi bhaketi ukaritora ukaenda naro kunani uona zvinoita wandakaroora ndo zvinoita mukadzi kuchengeta manepi musi wandakaona mapamba inini musi wokuti anga abuda asipo auya kumusha kwavo ini ndiri kubasa musi ndiri kubasa ndopandakazongati amainini mukadzi wangu kuti haapo ndikuwatireyochi manepi emwana nezvinhu zvemwana ndopa wakabvaona bhaketi rakazara chi mapamba akazara mubhaketi nomubhegi ini ndichisvika ndichibva kubasa zvakanzi ona ichi mapamba ari mubhegi kana musaura katanga wakuchavhunza bhaketi raikomanapeni rakakura seinotakura manita zimava 15 saka bhaketi rakazara 15 manapeni ariyo usiku chete ini ndendiripo asi ndiri munhu ndiripo ka nditariseva kuti mubhaketi mune chii akatarisa ndiani akatarisa mubhaketi mako mune mapamba ndiani makatarisa mubhaketi mune mapamba amainini wangu wandakatichengeta wachaichi aiwa mukadzi womunin'ina wangu inini mukadzi womunin'ina wangu ndewakapedza pamako ndowandakatitora zvinhu zvemwana muite sei wakakonewa nei kuti mukadzi wako kana auya utikuda kuita exhibit kana auya ndokuti ko izvi zvingo zviri kuvira uku wakadi kuchengetera mukadzi wako wazomunyadzisa woenda nei kuna atete zvataurwa naatembo unotaura kuna atete kuti atete ndakonewa une vana vangani wakaroora here uchasvika kupi kana vari hama ako vari kutuma vari kutadza
apa yenyewe ndiye amaya kazindo kazoka kuye pele kazindo kazoka tora kuti iwe unofonera matelefoni yako iyai nye ayo ini munhu ndakafonera aripo muzukuru asi nyaya kuti haamuzivi isine muzukuru wangu echitamba asekuru nemuzukuru ari kureva number 2 kubva kuku zvinova kwati akabika sadza kesemabhese viunotoronodzira cheto chavamai vavo sei aiwa handiende kudya handi zvinova kwataura futi iwewe naimukadzi wako hamugari pakuru nyaya tototaura ini kuti ndizoenda kuwaka kumusha nyaya kuti mukadzi wangu ndaiti ndakamupa mari ndakamupa mari zvinhu zvacho mari aishandisa zvinhu zvokuti ndakatona kuona ndege kuti mashandiro ari kuita mandamusha ndowangu wangu nomukadzi kuitira kuti kana tabva ndakatomudza ndakati ndindakaenda kumusha vakazoenda kuna atete mushambo kwamuri ndoko vakasvika chinzi marataya ndechi ndivo vakunenywada kuvaka ava vakapindura ukaigona kuvaka sei ndisingarese ndobva tikuzvitorera isu ungapinze tikugadzira nyaya asi kugadzira nyaya isi kanzwa nemuromo wavo vasisana wakaenda kamunhu vakamushava vasingazivi ndosandokumusha handina kuramba inyaya yekuti ndakaona kuti mashandiro atikaita anoita mari zvitondigare ndawaka iwe maraka wabvuma kuti akaenda uyasingazivieka right hatisiivamudzina kumari kutengesa madzina mari achitora mari achiba unovakisa kuisa kwatezaro vakuko handi uzoende kumukadzi wako iwo ukatezaro kusvika umamboswa musumusumongari wakumozekana mafuta makaita basa mwanangu kuimba yekuaaaecheni unozizvose nokumadza asi unovaka imba yokuti ugare naye usina kumutaurira azvinobadzi anozomugare mubamari nomuwadzi asi nyaya yekuti ndaitozomuka nyaya yekuti inini maitiro yaita wazviona here kuti wazviona here kuti iwe une zvinhu zvaunyepera mukadzi zvasingaite iwe une zvaunoita uri ano zvaanoita wazviona aiwa kunyepa kwawaita kanomuka kuna unovaka musha unogara vanhu uchagara mudzimai wako iye asingaite asingazivi pfungwa dzake zvikadzokera pakuti pamwe amaivaivaigosederwa mafoni aya ndo vanovakirwa musha kuti unotadza kubuda saizvozvo zvinobuda saka iwe unonyepa utaure chokwadi nyaya yako yakatangira mukadzi wake inyaya yekuti 1 ndakataura yeho yangu 2 mukadzi wangu anenyu haende kumuda ndakamutenda kumunda haende kumunda haende anogararipamba ini ndakadzoka ndabva kubasa ndosvika ndoti ko maenda kumunda here anoti aiwa ndakamutsura chinhu chaanenge aita anoti wataura zvakanaka mukadzi wako achiuya iwe vachirogwa vakuita mubamana maakasvikira iwe onga usina imba mubamababa mubamababanama vakagara naye kunguva yakareba zvakadini nasi kunguva yakareba saka vaimusiya here vasingaende kumunda uyo achisara afamba nenyoti iwongo achiseta kuridziyo aiwa kutaura panguva yakanga ichigara mubamamuni ukati kuti vaimusiya here mumba uyu ivo vachienda kumunda kumushandira aipapo waenda vaenda vese vakachena kuti wokunyembera mukadzi kuti aishanda taiwa tazviona kwaupeni ufuna mukadzi wawei mukadzi mutomu imamaakuda kuti mwoyo mwenekana hanzi mwoyo yakasetizaza bhaketi kana imba yaari kutaura ndakavaka akazondiudza
zapedza kuwaka katimbeya kuwaka kumusha kuwakira mukadzi wangu tazoona kudhara ndozi amene mukuenda kuitawa zvezvaakutaura kuti uda mukadzi wangu kunyika dzokera kumba kwenyini wadzokera ndikuzati nodzoka mudari mazvandiri ina mugara iwe unozati unoorora ungoimba apo mukadzi wamukadzi waunoorora ina utora mukadzi wako wakutaura wachogara naye zvakanaka uri ndikuzvatadzikwa mudari dzokera kumba kwenyini wazvinzwa dzokera chabata kuti baba wako namai vako chavabata nyaya ndinoti kumba kwachona kunodzokerekere because amweni vangu vakasvikira vanonditaura iwe dati dzokera kumba amweni azindo akakuroora dzokera kumba ndowazvindoere amai ako ndakavatonga panapa ndo endaozera nzima akunyanya kudzakabhadhira mbudzi nayo chienda kuti kana kuuza kunatoona inakutaura kana mambo ataura chienda sumuka